Panguva ino vanhu vakashamisika vachiona maconsolidations ari kuitika munyika yeZimbabwe, especially vana Walter Tapfumaneyi. Those guys vakanyatsoonekwa kunzi vachingobviswa kumaCIO, ndobva vatova vakatoiswa mamajor general kuthe military. Panguva ino vanhu vodzokera back kune mashoko otaurwa naVP Constantino Chiwenga avakataura. Vanyatsoratidza kuti VP Constantino Chiwenga panguva ino vanyatsoonekwa kunzi munhu ari kuda kudzosera nyika yeZimbabwe to square number one, otanga kuibuilda bit by bit, achibvisa zvinhu zviri kuitika izvi zvinoda corruption nemaillegal consolidations. Sanapinda mashoko abudanyorwa panapa, robva subscribe, like, on the bell. Timida panapa paendo x ana muchazvirega nokuda uchiquota this post yaVP Constantino Chiwenga achiti, "What I appreciate about General Chiwenga is his unquestionable loyalty to Zimbabwe. He pledged to protect the country with his blood during and after the liberation struggle, and he has never betrayed his oath. General for President." Vanobva posta this quote yespeech yake yakambotaura early this year inonzi, "We did not fight to liberate one's village, province, but the whole of Zimbabwe. Vice President, retired General Constantino Chiwenga." Ndomasvika ari kuda panguva ino achinzi ava VP Constantino Chiwenga panguva ino vari kunzi munhu anyazozikanwa kuti anga ari dedicated kuti auye achiliberata nyika yeZimbabwe, nokuda kwokuti upenyu hwake hwese hwaiva kufaitira nyika yeZimbabwe. And right now, in his speech yaakapedzisira kuita, achitaura mashoko achiti, "Aiwa, isusu kuhondo kwatakaenda tina kumboenda kuti liberate village yemumwe munhu kana kuti province or family yemumwe munhu. Takazviitira for Zimbabwe at large, kuti mwana wese awane rusununguko." And panguva ino pari kuonekwa maconsolidations ari kususpectwa kunzi ana VP pasi. Panguva inoi vanhu vomira naVP vachiti, aiwa, ava vanenge vari nani, ndiye munhu anokwanisa kuisa munyika yeZimbabwe, aiwa, mukenani kana muuchi. Ewatidzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi nemaattacks panguva inoyi akatarisana naVP Constantino Chiwenga? Pinda comment section medu kudzi mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Aiwa, musaona subscribe, like, chete, on the bell icon.